bike rinozenda katora mari iyo paStellenbosch apa shamwari ndakangosvika sivana ita maskill unoziva kuti kunorwa maskill waiti ndakatora bag nekutonorora ka1 ndokunoita mari unoziva arungu anofarira maskill andairowa maskill nebike wangu zvekuti ukariwana bike so yanarapa ndokurovera wane zvizhinji zvarongoninyepera musi unoyo waita zvonzika unogona kudhraivha traki panapa tikakuzokupa diki yacho unorovesa mota imomo unozama unodza tikapekesa bhasikoro apa unoti unoita remaskini yese kutaura richi richi irukeda zvadheva paya mukomana pakazobota anogona rova traki vatazompa mota diki akarovesa mota yemunhu nhasi ari kuti hanzi kai ndogona kuchovha bhasikoro hanzi kai ndakatsika apa hanzi muchichovha nemaoko aya muti wagona tiripai maya iri ndo chari musauthi sha rakatotengwa iyo sha harisi rekari chatonyuwani baikwakuda kutiza nyaya yako mandokuzvara ndikudzwa zvinyanyaya zvako mani ndo 26 chero zvedu iri 26 iri harisi rekunyepa here aiwa usada kutiza ndatitora bhasikoro ndakuradza kuti nini baba mera susu baba chirova usasha uri kutononoka wangu kutonoka richamba kuenda ndogara pachidara pa 5 minutes or 30 minutes 1 hour ndisina kubasa richamba kuenda wakagura tinye iri riripo